Regai ndijeke ndichiti tikaitakura nyaya iyi tine rutivi rumwe chete tichisanhodzerwa zvinogona kutipesaniswa pakati pechatinofanira kufunda. Saka ndizvo uyu baba uyu muchivambiso chenhau iyi iri mudare ndechekuti afamba achitsvaga zivo raMweya Mutsvene. Muprofiti une chaakafunda chakamira sechiwa, asi muprofiti mukurapanura nhau iyi akafundisa zvaari kuona kubva akurumbidza kumupa kundiso yekuti enda unogadzirisa zvirimiswa zviri kuda kugadziswa kune imwe nzvimbo isina kumira zvakanaka. Mutendi ndokuenda ndokunoona ndokuita zvose zvakazopesera zvoitika. Saka mukureva nekudzama nhau iyi ine mazwi matatu bedzi ari mairi. Regaititi, izwi rimwe chete rine jekeso yezera muudzamu hwengoni. Ngoni dzaenzana pakati pemutendi mukuya achisamiri. Muprofiti anofunda chigere mupfumbamwe. Chakamira sechiwa chaita kuti mutendi uyu adzungaire. Ndabvunza izwi kuti ndezvipi zvipingaidzo zvakamisa nzira yemutendi uyu nekuti ari kusvima misodzi nguva nenguva. Izwi anondifundisa achiti, tarira kumashure kwemutendi. Kune munhu akamutarira asi ari kuti ndini ndakarera mwana uyu. Zvino zvandakarera mwana uyu haagone kundicheuka. Ani kutsutsumwa kuri kuitika. Zvino kutsutsumwa uku kune kwakunovambira. Enzwai vana baba, ndikuonesei chinhu chimwe chete. Unogona kutoziva nekutoona kuti chinhu ichi chiri kubva apa neapa neapa neapa. Asi chamusina kukurumbidza kudzama ndechekuti ndechipi chikonzero chazokonzera kuti zvidaro. Mukafunda kuti ndechipi chikonzero chakonda kuti zvidaro, zvine nyaya munofanira kupa izera imimi wacho. Right. Muchikonzero chauya papi, muprofiti afunda kuti kuseri kwababa uyu kune nhau iriko ine munhu akaparara asi ane tsutsumo iri kuitika pakati pemwana akabarwa. Mwana uyu atumwa kune Mweya, hapasi pese pandanhombo, saka rakuine tsananguro. Paipai panonzi vanhu gashirai muteuro endai munogeza paipai, vanhu vomirira tsananguro, kunonoka kwaikwai. Chavatopiwa ichocho ndochinokwanirana nezera muzivo raufanira kugashirwa panguva iyoyo. Pawapiwa tsananguro kune chakati nechakati nechakati nechakati, hausina nidhi yenhombo kana todzama mukati mechinamato ichi. Nekuti iwe waziviswa chikonzero chiri kufiringa nechakamira sepingaidzo muzira yako. Saka kana chinge tadaro manje, waziva chakonzera wakuenda kunonamata nacho. Saka baba uyu akafundiswa achinzi, kune nyunyuto iriko kuna amai, enda kwavari. Achisvika baba uyu ngatidzokei, ari kuti zvakanzi nehama dzaamai uri mupenyu akutuma kuti uye kunoko, endawo mutende. Zvarova kuti kugara kwese kuri kuitika uku kune vanhu vata sevari nemaonero avari kuita nematauriro avari kuita iwo pakati pezera remwana, pakati pefuratiro yakaiswa nemwana kuri ndarama yake. Ava nava ndivo vanhu vamwe chete veukama hwaamai. Zvino vanhu ava zvavari vamwe chete veukama hwaamai ndivo vamwe chete futi vambodzokwa kumashure muna baba Astalon vachiti, ndakanzwa izwa achitenda udzokire kuna amai nyakusara pavana, baba nyakusara pavana
ndivo vari kunzi baba nhasi, enda unovagashidza chipo vakutendewo, kana vakutenda zvichazaruka. Zvaroa kuti ava vanhu ava vakamira sanama yavo ndivo vasogamuchira mwana vachimuti enda utende akutuma, nekuti vanga vatofunda kare kuti mwana uyu haana njere yekutozoti riko, haana njere yekuzoti paakasiya mai vakabva panda kuchenurwawo. Inzwai, mubereki akakosha kunyange akafa. Anotisira hama dzinozotitarira, asi hama idzi dzimwe nhambwe hadzigoni kuita chaifanira kuchaitwa nemubereki watanga tiinaye mukurarama kwedu. Nzvimbo dziya dziya hatina tsananguro inoti musazofe makadzichenura kana kutosvikawo mushorangaro kuti amai vangu variko. Ndochinhu chekutanga. Chinhu chepiri, pane nyaya iri kubuda yekuombera. Kuombera kuri kubva papi? Uri kuona mwana kuti azoombereswa achinzi teedza kumashure kwangu. Zvoreva kuti kune imwe nheketo yange yambotanga kuiswa kare neava vanhu avari voga vachitarira vana ava havasi kukuona vachitaura nemushakabvu. Saka vakadzoka kuzotanga kutaura kumushakabvu zvekare vachiti mwana teedzera zvandiri kureva. Zvoreva kuti kune imwe nheketo yakanga yaiswa kare mukuvambisa kuvene vemunhu zvakakonzera matambudziko ekushayikwa kwechekubata kumwana. Saka ava nava vakanga vaakuroyonora vachirapanura chakaitwa vachibata. Saka mukunge vanhu avo vorapanura chakaitwa, vanenge vaakunosunungura mapfundo akasungwa ayaya. Vanomasunungura nekutaura, nekuti izwi rakatoti chakashamisa mane vanjumu kutaura. Mazoona ndona wepiri. Saka unogona kuitora senodzerwa kuti tinofanira kuenda kunotaura kumakuwa. Aa, kwete. Kunotaurwa zvine chikonzero chekuti kuna akambotaura. Saka akambotaura uye akanga aripo anodzama zvekare mukutaura achifundisa mwana mazwi ekutaura kuti zvaakasungwa zviya zvisununguke. Tiritese. Ndizvo nhau yetatu iri kubuda papi. Tine nyaya yanga ichitaurwa kunzi yabva yazodzoswa ichinzi kwete kune muprofita akamboteura mudzima akaudzima, akada kuedza kudzima mudzimu ukanga wamonya munhu pakazokumbirwa nemumwe muprofita. Izvi rakati mazera nemazera kune zera rezwa, maguta nemaguta kune guta rakasarudzwa. Zvoreva kuti kudi kumatumirwo evanotumwa ava vane chavanotumwa nacho, vane tsvimbo dzavanogashizwa kumabasa ose avanotakudzwa nengirosi kumwaka. Svondo rapera iro izwi rakatiti ndine nguva ana baba yandashongedzwa. Nguo iyi ndaishongedzwa ndikapiwa basa randanzi teura muteuro wekokorodza Africa isunungurwe pakati pezvakamira. Handina kunzi imi vanaba muchaenda kunosonesa nguo, ndanzi muchaishonga mukuyera. Mune mazuva eru yero amuri kunzi mupeme. Kanga mavambira kunamata mazuva matatu kumangwana nezuva richibuda mune harahwe yamunogashidzana naye muridzi webasa iri. Kana magashira nemuridzi webasa iri muchaenda imimi mugomo munozvinyima morumuka mukati medzimba dzenyu kuti murombe masimba amuchashongedza achaita kuti hanzu iyi yamapiwa mugone kuishonga. Taenda tine takasikotambirwa neizwi nechititaura nawo imwe chete muzera rezwi zvichitendai muzonamata, asi bvisai ushamwari wakadzama pakati pevakanga vachinzi ndo vanzwe mweya kana pakati pevamwe vanhu. Isai nawo yamwari mamuri mubva mazira chamakatakura nekuti chikuru. Ndazvidzoserei, muzera rezwi mukukura vaprofita ava kandi vanzwe ngoni ava vane chavanogashira misi nenguva. Vanochigashira sei? Munguva yose yavanoenda kunoteura, munguva yose yavanotakura, vachigarawo vatori mudare imomo, vane zera ravanoziva kuti chiri pane munhu uyu haasi mamepo. Haisi nhau yese inonzi buda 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 kunge mana pasta anoti come out pazvinhu zvese. Aakwete, nhau yekumasove ndeyekubvunza chakamira kumutende, chii chamupa utenda? Mwana uyu akurwadziwa nemusoro, zvabva papi? Anokorwa tsoka here? Ashinyirwa here? Ane arisi kunwa mvura? Pane pangu pandonzi ndonwa mvura yakawanda. Izvi ratofunda kuti mudumbu iwo muviri wako hauna mvura iwo tozokupa utenda. Enda unowa mvura yakawanda, mvura iyi inomwa makuseni masikati manheru, obva wapiwa chiereso. Iwobva wataya kwete chiereso ndicho chacho chacho chandipa gwara. Aiwa kwete, hachinawo chiereso, inhau yechanga chifanira kupinda munyama mako kuti uchengeteke. Mazvibata. Saka muprofita anofanira kuvhunza kuti ndechipi chiri mumunhu uyu, mudzimu here wemumusha
kana kuti imhepo yengozi anotopatsanira kuti mune mwana uyu mune mweya mutsvene waJesu uchataura, mune mwana uyu mune mudzimu, mudzimu uyu uri kutaura zvakati. Mupostani anofanira kuve nemasimba ekutaura nemhepo iyi isati yatotanga kuzviratidza, achitokuudza kuti mhepo iyi yakadai yakadai yakadai, iri kuti ndakapfeka zvisirizvo, iri kuti ndinoona vanhu vakawanda vachiudzwa nawo izvozvo. Mune machira aminawo emudzimu akadai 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 akadai, asi mhepo iri mamwe riri kundizva kuti haasiriwo machira angu. Imimi makaisirwa nhodzero dzakati nezakati nezakati, mhepo iyi payakavamba mushameni yakavamba zvakati nezvakati nezvakati nezvakati. Munhu obva atofunda iye ndiye achaziva zera rekuenda kunoteketa nekuombera. Zviriko zvemudzimu zvezvo, unogona kuzviramba nekuti hausati wazviona. Zviriko, midzimu iyo iriko, asi hazvirevo kuti tikudzokera kumidzimu kune iombere. Saka mutendi uyu akanga ari homwe yemusha, ndibatie zvakanaka, mutende kana ari homwe yemusha anenge aine mudzimu, zvafana nezvangadziswa chinzi mwana uyu aiteurirwa mudzimu ukataura kuti ndindai muchengeta kugara kweze. Zvino mukaramba muchazwa munoita makutamba neni sepukere, ndinogona kurongedza. Saka zvoro iyi yangive iri homwe yemusha, yaifanira kuti vene vemwana uyu vaifanira kufamba voziva zviri mumwana wavo, vofuona kusunungurwa nechiri mumusha maona kuti izvi kubva kuvakuru vedu vakagara vachichengetwa nemudzimu. Mwana uyu kana achigadzirwa kumidzimu ogadzirwa kumudzimu, kana asiri kukwanisa kugadzirwa kumudzimu panoshevedzwa vene vemunhu uyu, ndo vanouya vogariswa apo. Muprofiti odzama kuti kune nyaya yakati neyakati neyakati iri kukonzera zvakati mumusha menyu. Nyaya iyi ine mudzimu uri kuti muri kuutadzira zvakadai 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 zvakadai. Kana vanhu ava vasina zera remafundiro kuizwi remuprofiti, ndopaakushevedza shaviriya rotaura. Ndorangara tiri pakarava pano pakatombodaidzwa mudzimu chaivo, hauna mbonzi buda buda kana kushwa mvura una ukadzova, tiri pakarava pachinamata pakataura zvakataurwa zvichitosunungura vanhu, kwete vangu vari pakrawa asi vene venhau iyi nekuti vangu vari kumatare mazvibata. Saka zvinofanira kuve nezivo pakati paari kuita basa manje kuti iri basa raari kuita iri riri kubva kupi, aridinhodzerwa manje. Dambudziko rapo nderekuti vaprofita vese vanongoti ndemudzimu nemashavi, nekuti vanhu vanobva vakuungana kuti pari kudonha mashavi. Haisiriwo nhau yacho, nhau haisi yekuchemedza vanhu ana amai ava vachibvisa hembe vachinzi vane mashavi euroi, ana amai ava vachinzi vane mashavi eupfambi muchivadonhedza, ana baba muchinzi vane zvakati. Aiwa kwete, nhau iripo ndeyekutsvaga zambuko nezivo kuti nyika yevanhu vatema inokunda sei. Mazvibata. Saka ndingaite sendingadzami mukureva, asi ndiri kuti mukureva kwevakazoreva mazwi aya kanti mukureva kwevaya vaiita basa iri uye ada kudzosa chete sensi yekuti mudzimu iyi iriko iye inoomberwa, inosunungura vanhu, inotopa vanhu pfuma. Ichokwadi yaipa vanhu kubva chinyakare, vanhu vaigashizwa nemudzimu. Asi baba Johana achiuya akati ndatuma mweya wemunhu, ndine zvandichamisa mukuita kwenyu, ndine zvimwe zvandichasiya. Zvoreva kuti kunamatwa nekuteketwa kwemidzimu vanhu ava vari kumidzimu nemashavi vakabviswa muna baba Johana. Izwi rakaimba achiti mudzimu nemashavi ngazvinyarare emberi ya baba iri kutaura, emberi ya baba iri kutaura. Zvoreva kuti kuna mambo anoera, mambo wemadzimambo anotonga madzimambo ose kunyange epasi pano. Asi inzwai zvarakareva, rakati vakuru venyu imi vaive pedyo nekugona, imi muri pedyo nekutadza. Saka zvoreva kuti vakuru ava vaitakura midzimu iyi vakamira muchokwadi vasina dzimwe nheketo dzavanogona kuisa, vachitengera zvimwe, asi vaifunda munhau dziri musha mavo ndodzavachengeta. Imi munotobatwa nezwi asi munoenda kunotsvaga zvimwe zvinowedzera masimba muizwi ramanga musina. Sera ramanga mina reroro ritendei, vanoungana vanokunge vanounganidzwa nezera iro nekuti ndotsvimbo yanina. Zvino vanhu havana zivo iyo nezera iro. Saka ndiri kuti kudi midzimu iyi iriko, asi mutendi kana osarura nzira yekunamata anofanira kurapanuriwa zvigere maari.
Kana ari amai kana baba ane mudzimu wemusha wagara uchizvuti kuti akatopfekedzwa nevanhu vemusha kana akurumuka haamuende kunopisa machira ayayo kwete kana kunorasa mvura zvekuita vanhu izvozvo madziva nemadziva azara haisiriwo munoshevedza vene vake mosumudza mhepo iyi yotaura nevaridzi vayo vochikumbira kuti chisunungurai mwana uyu aakuda kunamata mhepo iyi yobva yasarudza imwe homwe yainoenda kunogara nekuti imhepo yemumusha kana zvadaro mwana uyu aagona kunamata zvaari homwe ane chinhu chinokwana maari hazvishamise kuti achinge azororerwa mhepo iyi yemudzimu wangu achitaura anogona kubatwa nezvo akatanga kutora panhura nhau yamwari kwete kuti tinoti munhu kana auya nemudzimu tomuchinja tomupfekedza gemenzi rebhuruu sezvoita yokunyenyedzawo handisiko vashora kana kuvatuka asi vakaperevedzera vakaona kuti ndimanjuzu vanomupfekedza gemenzi rebhuruu vakaona kuti vane mhepo yakati vanomupfekedzawo makara anoenda ane mhepo iyo anotodzova achinhongamarira achiunga achitasisi achitasi achinzi ari kunzwa mweya haisiro nhau yababa johani iyoyo ndinotenda omborerwai rugave ruve nemi mose maisraeri ndatenda.